Tikagaragara tombofungidzana ka mafirst lady enyika achitsika drive kumuchato wava Chiwenga. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. Muri kuona here hatizivi kuti izino irema here kana ndo zvimwe chete chaizvo zvaitoitika apa. Vari kufarirana here kana kuti zvimwe zvinozoitika papublic kungovengana kwenhema asika vasikana vakanga vakachena chaizvo. Ana amai venyika ndokuseta a great example to all the women. Vanhu vanofanira kupfeka zvinhu zviri modest zvakavhara nyama dzese. Ende muri kuona kaguchi Grace akanga akachena asika amai venyika munongovaonawo macolors avo pamwe chete nemakeup yacho zvese zvakanga zvakangonaka. Apawo ava vabva vaita kunge varoorerwa ka Miss Gucci Gigi apa vabva vakanda nezvimwe zvithrow pamusoro apo. Guys, zvinorambwa nemuroi zvese zvakarongeka naika.